nenyasha nesimba raishe wedu, kwatiri kunobuda rumbidzo nenziyo, ngatende musiki wedu. Uyai, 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 uyai rasha titende. Uyai, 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 uyai rasha titende. Pano paniko, vienzo ziripo, Satana no yenzo. Tinoda kubonga Mwari zvikuru nebudiriro yomusangano wevatsva. Iko zvino yave nguva yokuti titangise introduction yechidzidzo chedu. Kunyange zvinhu zvisina kuperera kumiswa. Nokuti light iri rakanditeya handina kana one munhu andinoona. Kunze kweva vari kumapeto ava. Zvisinei richagadziriswa nenguva yakafanira kuitira kuti ndigotaura kune vanhu vandinoona. Rikadzimwa totally zvinobuda zviri dark izvi. Ngarilaite zvaro kwanhasi mangwana rozogadziriswa. Rikova nechimiro kana kuenda pasaidi rirove rakadai kuti ndigogona kuonawo vanhu tinotenda. Zvino ngatitangisei nenhendo kuna Mapisarema 92 verse 1. Ndo zviro zvaregwa kuti pashoko raMwari parinenge richiverengwa panoda amen tete amen. Mwari vakaona tichifarira shoko ravo naivo vanotifariravo. Hungu tinoziva kuti vanhu vakarohwa nechando chelockdown nokuda kweCovid. Saka kutotanga kudziiswa semotokari inoda kutanga yadziiswa maplagi kuti izowana kudziya. Manje ngatidziiswe ine shoko raMwari tidziye. Tirifarire titi haleluya na amen. Mwari agotiropafadza. Mapisarema 92 verse 1. Right, ndakabata rechirungu ndichariverenga. Mumwe agotiverengeravo nechidhevere kana nechishona. Pandimi nhatu idzi tose tinzwe nevamwe vari kunzwira musocial media. Vasingazvishona vanzwe ndebele, vasingazvidhebele vanzvishona. Nechirungu of course tenge tichitsanzira apa nepapa. Hallelujah. Verse 1. It is a good thing to give thanks unto the Lord. But they're going to go to amen. And to sing praises unto thy name, O Most High. Hallelujah. Exactly, it is a good thing to give thanks unto the Lord. Especially when he has made it possible for us to have this meeting, which was almost impossible, but by the grace of God, here we are. Yes, we have to say amen. Verse 1. Zvakanaka kuonga Jehovha nokuimbira zita renyu nziyo dzokurumbidza imi wokumusoro-soro. Amen. Madikani chokwadi zvakanaka nokuti dai asiri Mwari dai tisina kubudirira. But kuzviona tadai so ndi Mwari. Kuona bedzi pane chabudirira ndi Mwari. Nokuti hunzi kunze kwangu hamugoni kuita chinhu. Saka kuona tava mutende tiine budiriro tiri vatsva vegweru vakaita chido nechishuwo. Zvakanaka kuvonga Mwari. Tikatadza kuvonga mangwana Mwari unotinyima. Asi tikavonga Mwari unoramba achitiwedzera nyasha, achitiwedzera runako pamusoro pohunako. Saka chinhu chokutanga kuvonga Mwari nebudiriro yomusangano wevatsva. Yes, indinoti amen. Zvakanaka kuvonga Mwari nokuti inyasha dzatiitira. Hiliwe takazoguma kuvungana before lockdown kachanoko. Patakangonzwa kuti hezo lockdown ndokubva tamirira ipapo. Asi nhasi unokuona vatsva takwanidza kusangana. Tofanira kuvonga Mwari. Tofanira kumurumbidza zvamazviro kwazvo. Saka rugwaro
Davida anzwisisa unoti zvakanaka kubonga Jehovha ndochino chakanaka ichocho ende nechatingatanga nacho toda kutanga nechakanaka chakanaka kubonga Mwari asi zvengesizvo Istabelelo chapter 92 verse 1. Amen. Kuhle ukumbonga uJehova. yes Nokuhlabelela igama lakho wena ophakamileyo. uyazi nxa ilizwi lisithi kuhle alitsho ebantwini litsho kuNkulunkulu obongwayo ukuthi kuhle ukumbonga uJehova uyazi nxa ebongwa uThixo uzwa okuhle manje nathi masibe kwazi ukuthi kuhle ukumbonga uJehova kuthi ungambonga uJehova akukuhle kubi uNkulunkulu esenzele into emangalisayo kangaka ukuba nempumelelo yomhlangano wabatsha ende siphumelele sibuthane okuhle bazalwane bami masimbongeni uJehova umbhalo uthi kuhle so singabonga sonke ngenhliziyo ezipheleleyo sizabakwazi ukuthi uNkulunkulu simenzele into ehle simenzele okuhle ngoba kulotshiwe ngoba yikho uNkulunkulu akavumelanga into engasiyoqiniso ukuba ingene eBhayibhelini wonke amazwi eBhayibheli aliqiniso wona la liqiniso elipheleleyo na okuhle singamenzela uJehova katheze ukumbonga ngoba komunye umbhalo kuthiwa nibonge izinto zonke ngubani ongasifundela lo mbhalo kunurumwe rugwaro hanzi bongai pazvinhu zvose sevatsva ndiananga akasika kuti wanira rugwaro ivorwo Chapter 5. Yebo. onai makutangirwa nasekuru ava Verse 18. Bongai pazvinhu zvose nokuti ndiko kuda kwaMwari kwamuri muna Kristu Jesu. amen azongojambira hake mberi zvokuti wani vatesaronika ati sekuru vaita chiregai ndichipedzisa hanzi bongai pazvinhu zvose nokuti ndiko kuda kwaMwari kwamuri muna Kristu zvinodiwa naMwari kubonga pazvinhu ndizvo zvinodiwa naMwari ndiko kuda kwaMwari toda kuita kuda kwaMwari manje zvekuri kubonga kuda kwake ngatibongei tichibonga nokuda kwechinhu icho chichi budirire musangano wevatsva ende mani inyasha dzaMwari shuwa mugweru zvabudirira ngatibongei vatsva vezvona kuona inyasha dzamawana idzi dzinodhura vamwe vari kutongoonera pamaTV vari kuonera pamaskrini bati muri kuona lively ivari kuti tikuona live nyamba tiona live images imuona reality live reality muri kuona panapa saka zvakanaka kubonga Jehovha zvakanaka kurumbidza ndozvarebwa nomukomana kuti panoda haleluya ngatiti haleluya panoda ameni ngatiti ameni apa panoda ameni pangapoda vana Miriam apa neanga ari pano ngadaro uimba mana toreta mbrena achifara kuti tayambuka venge vayambuka Jorodhani ikuti tayambuka COVID iyi yakaikuuraya vakawanda tayambuka tiri vapenyu tukutuku musangano wevatsva wabudirira aone manje madziya maplug ayadziya zvakunzika kuti zvakuendeka zvakanaka kubonga Jehovha zvakanaka kubonga Jehovha bongai pazvinhu zvose nokuti ndiko kuda kwaMwari kwamuri muna Kristu asi zvimwe sindebele nina nitanda abantu abagama nayo omunye angafunda omunye afunde omunye afunde ungabe yi-one muntu kuphela yes kumele sitshintshane sizikholise ngelizwi likamlimi umlimi abone ukuthi siyakholisa ngalo abone ukuthi siyazijabulisa ngalo funda ke mzalwane abaseThesalonika bakuqala chapter 5 verse 18 nibonge ngakho konke ngokuba lokhu kuyintando kaThixo kuKristu amen amen nibonge ngakho konke nibonge ngakho konke amen ngokuba lokhu ukubonga ngakho konke kuyintando kaThixo kuKristu ngani amen
uNkulunkulu uthanda nina nimbonge ngakho konke nina elikuKristu. AbakuKristu ngabasindisiweyo. Manje intando kaKristu ngathi, intando kaThixo ngathi yikubonga ngakho konke. Manje nanko okunye kumele sibonge uNkulunkulu ngakho ngoba uthanda simbonge ngakho. Intando yakhe ngokuthi ezintweni zonke simbonge. Batsha masibongeni. Haleluya. Nazinhlanhla isiwele. Sokuswelakala uMiriam la yikho bekuchiyo lapha. Ukuthi uMiriam bathe sebecaphile ulwadlo olubomvu. Akazange athunywe nguMose, wathunywa nguMoya Engcwele ngenhliziyo yakhe. Wathatha ithambureni, waqalisa ke ingoma. Washaya begijima njengoba bevunyelwe ukugida ngokugida kwabo kwesiJuda. Yazi balandela umama ingoma yavuthwa bembonga uSomandla ngokucapha ulwadlo olubomvu. Kangakanani thina sicapha iCovid. Kusasingaphetsheya. Kanti sicaphe siphila sonke. Akuna wani owegwero othathwe iCovid phakathi kwethu. Sicaphile sonke. Amen. Bangize lo yedwa oke wabanjwa iCovid ukuthi uyagula egwero. Akuna. Sonke siphilile. iCovid ibamba abanye thina hayi. Ngoba sisekuphakame. Nibonge ngakho. Kumele simbonge. Siyabonga kakhulu. Inkosi mayithunyiswe. Umhlangano wethu ke ngowabatsha namhlanje. Kungathi njengokwenza kwethu sizakwenza kungazathi kwehlukile mbijana. Isangano ndewabatsha. Pamaitire atarowedza kuita nawo ungati nasi ndatichinje zvishoma. Machinjiro acho ndokuti tinochitangisa negeneral service. Siyasiqalise ngenkonzo yabantu bonke esibiza ukuthi general service. Nawo ke ngale kwe lockdown kusiya emuva ngale yikho besikwenza. Kodwa ke namhlanje asikwenza njalo. Ngenxa yokuthi lithuchanyana esilitholileyo sibona lilifitshane sifuna ke isifundo singene ngokugcwala kwaso nxa into zingasisiza. Amen. Lona ngizotshela uchipinde lowantu kana Mwari angatibatsira. Amen. So nasi tinototanga neintroduction yechidzidzo totopinda mairi mangwana 9 o'clock. Panochenge bangu apana. Nasi manza kupera kuti zvinhu zvanga zviri mapitsi. Koda to fight evanonge tatanga. Atimiriri vanhu tomirira nguva. Ikakwana atinena vanhu tineine nguva. Tineine varipo nenguva. Nendo basina toimbisa mabhenji kumbera. Ndokuti vanhu vadzidze kubata nguva. Vachida munhu adzidze kujamba mudzise nokujamba. Amen. Ndokuti adzidze kubata nguva mudzise nokubata nguva. Tinotenda. Saka mangwana hanzi 9 o'clock. Amen. By 8:45 tenge preparation yekupinda mukati. 9 o'clock tatova kutanga. Rumbo rinofana kunge zvitangiswa. Amen. Tinobonga zvikuru. Manje paintroduction yedu chidzidzo chedu chinoti icho Joseph Sleda. Lada raJosefa. Kana kuti danho raJosefa. Ilele lika Joseph nomuthi ilada lika Joseph yiso isifundo sethu esikiso. Amen. Sasi naso lesi sifundo emhlanganweni umnyaka ophelile singena kulumnyaka and sabane namalanga amanengi kuseni yodwa sasingena makuseni ega pamsangano batakatangela dzidzo ichi taipinda. Kana ndisingapotsi takava nemazuva anokwana kuita 8 if not more. Tichingoti makuseni kubva pazvakatanga iri Friday tevere Saturday kuseni. Kana ndisingapotsi Sunday tikajamba nokuti kwaana maSunday school, Monday kuseni, Tuesday kuseni, etc. Saizvozvo njalo. Mwari akatiropafadza. Inovimba kuti nanhasi muchiri kurangarira. Mwari akatikomborera pakati pegore apa muna June if not muna May tikava nechikamu chakarongwa nevekuBotswana. Sezvo tisati taziva kuti kune COVID takanga tatoronga program yekuva kuBotswana muna May.
sezvatinochiita. Asi zvepazopinda gukura hundi COVID iyi hapana zvataita. Akuru nechimiro chenyika tainge torwirwa kuti tisatorwa nerwizi rworufu. Naoke hatina kuzobudira kuenda kuBotswana, but vakaronga kuti zviitwe through media. Ende zvikaitwa, Mwari akaropafadza. Chikuti makondana neBotswana wenziwa through waves social media, abantu beku-lockdown. Sivikelwa-ke engozini ye-COVID-19, which is coronavirus ka-2019. Manje-ke besivele sihlelile ukuthi siza kuba seBotswana kuMay. Kodwa akusaphumelelanga nokho, bahlela bona ukuthi kwenziwe through social media ukuze bayithole i-meeting yabo, namanje yaphumelela. Manje nangu thina lapha eGweru bekuhlelwe mhla ka-4 up to 5 September, if not up to 6. Kodwa ngezizathu ezithile ezomsebenzi owangena phakathi kwethu kuleyo mpelaviki, umsebenzi wemfa, akusaphumelelanga-ke sapostpona sabuya ku-18 okungunamhlanje. Nxa ngingaphambanisi nakusasa 19 sizabe silapha. Manje-ke namhlanje isifundo lesi chidzidzo ichi ndo chakambodzidziswa muna 2002. Yiso esafundiswa ngubaba wethu uSibanda ngo-2002. Nxa ngingaphosisi kana ndisingaphotsi asindoda kutenda kuti ndisho. Zvino tapamidza kuchiita muna 2020, if not 2019, into 2020. Amen. Manje chikonzero chatinotorera zvidzidzo zvakudhara kuda kweshoko raMwari. Hatidi zvinyuwana. Toda that old time religion. Mweya waMwari ngaurambochitizaurira zvakadzama, but the same thing. Hatidi kuchinja. Asifuna kuchinja. Sifuna kunokweza kupiwa ngumoya oyingcwele. Salelekiko. Umoya kaMlimu usandibulele njalo kiko. So asiqale ku-2 Peter chapter 1 verse 12 to 15. Isizathu sokunikana izifundo zakudala sithatha kufayili kababa uSibanda. Yebo, nezinye kufayili kababa uSengwane. Thina sithatha kuSibanda, kanti uSibanda wayithatha kuSengwane. Tinotora kuna baSibanda bayitora kuna baSengwane. Bakuru babiri aba atimbodi kuvakangana. Bakuru babiri aba atiti vabvepa miromo yedu nokuti vakatisiyira nhaka. Vatsva munofara here sei? Apa maifana kuita ameni chaizvo. Nokuti rumwe rugwaro runoti asi iwe randira pane zvawakadzidza nezvawakatindiswa uzive kuti wakazvidzidza kuna. Manje kana tichiziva tofanira kudoma kwatakadzidza. Amen. 2 Peter chapter 1 verse 12 to 15. 2 Peter chapter 1 verse 12 to 15. Daidzira mwana wangu zvakasimba. 2 Peter chapter 1 verse 12 to 15. Amen. Saka handingaregi kukuyeudzai zvinhu izvi nguva dzose. Kunyange muchizviziva henyu. Uye makasimba pazvokwadi yamunayo. Verse 18. Ndinoti zvakanaka kuti ndichiri mutebhenekari ino ndikumutsei nokukuyeudzai. Verse 14. Ndichiziva kuti kubviswa kwetebhenekari yangu kwava pedyo, sezvandakaratidzwa naShe wedu Jesu Kristu. Verse 15. Zvino ndinoshingairira kuti mugogona kurangarira zvinhu izvi nguva dzose kana ndaenda. Unoona Peter achiyeuchidzana nenguva dzake ane chishuwo chokuti kunyange aenda vachasara vachirangarira zvinhu zvimwe chete izvozvi zvaiva yeuchidza zviri zvavanga vadzidziswa. Iye rake basa nderokuyeuchidza. Munhu saka ndichashingaira kuti kunyange ndaenda mugogona kurangarira zvinhu izvozvi. Saka chinango chekuyeuchidza chaiva chokuti vazvarwa vabate
kana vabata zvigogara mavari kuti kunyange yasisipo vanosara vachigona kuzvirangarira. Saka hatidi kukanganwa zvinhu zvatakadzidziswa nomweya waMwari nomuna vasemwari. Vanga vasiri vasemwari vaiva mweya waMwari. Hatidi kuzvishandura, hatidi kuzvichinja. Nokuti waidzidzisa hasi vasemwari waiva mweya waMwari nomuna vasemwari. Waiva mweya waMwari nomuna vasivanda. Vakorokoto vasivanda vakagona kurangarira. Kunyange vasemwari vanga vasisipo. Vakorokoto nenewo mweya waMwari wandigonesa kurangarira. Kunyange vasivanda vasisipo. Saka ndichashingaira neniwo kuti nemo mugogona kurangarira. Izvi kunyange ndaenda. Angapena majaya anobata zvinhu izvi kuti kunyange neniwo ndisisipo kana vamwe vakuda kuisa zvisiri izvo ivo varambire pazviri nekuda kwokuzvirangarira. Saka unzi handingaregi kukuyeudzai. Saka neniwo regai ndikuyeudzei. Ndikuyeudzei zva2002. Hallelujah. 2002 up to 2019. How many years in between? 17 years. After 17 years, we are still talking about the same thing. About Joseph Slater, which was spoken by our father, Sibanda. I am here to remind you. I am here to make you remember, so that you can remember what we were taught. To those who were there, to you who are not there, you can hear as we are reminding each other. So that, and you too, you can get and catch the right thing. Hallelujah. Ndinofara kuziva kuti ndiri kuyeuchidza zvinhu zviri zvakadziswa 2002, 17 years back. Ndozvandiri kutaura nhasi in 2020. Amen. In September. God help me. Mwari ngaandibatsire. Neniwo gokubatsirai. Hatirambirei pachinhu chimwe chete. Vakashata vanosiya zvatakadzidziswa vachida kutanga zvavo nevanotanga zvatakadzidziswa senenge ndiyari kutanga nazvo. Havadi kubuda pachena kuti handini ndiri kutanga nazvo. Havadi kubuda pachena ndiri kukuyeuchidzai neimwe nzira vanoda kushamisira senenge ndiye anoshamisira. Hatishamisiri pavhangera. Takatouya pavhangeri. Pane vanoshamisira. Vakadaidzwa nemwe ndivasemwari. Ndivo vakatanga ndivo vanoshamisira. Munhu wokutanga muZimbabwe akatanga kushandiswa naMwari. Kutanga kuti 1 kupupura zvevhangeri. Muvharo wokutanga 1 kusvikira kwavandana vesangana. Iko zvino rayambukira nokuda naAustralia, kunana America, kupi kunana Japani, richibva pamunhu 1 resemwari. Yes. Saka ndiye anoshamisira kauti. Ndiye watofanira kuhwanda mumashure make. Vanhu ngavazive iye, ngavaone iye. The next step ndivasivanda. Havana kuda kuzviisa mberi, vaisimudzira zvavasemwari. Ende vakaenda kunasho vachingosimudzira zvavasemwari. Gore rokuoneka vakati basa iri nderasemwari. Ini handisi muridzi waro. Izvo ndakavinga zvokwadi chete. Hallelujah. Saka neniwo handisi muridzi webasa. Basa nderavasivanda. Vasivanda riri ravasemwayo. Muvharo ndesemwari. Achiripiwa naMwari mwene wake. Akaritangira muno mugweru muno. Unanasuka mino. Achibva afambisa nyaya imwe chete, nyaya yokuponeswa neyokuparadzana nechitema. Munhu ararama asingatadzi. Machechi aivapo asi vanhu vachingotadza. Machechi aivapo zvitema zvichidyiwa asi pakasvika vhangeri varume vakatanga kubuda muchitema. Chechi ainayo vakabva vakatanga kubuda muchitema. Vamwe vakanga vatoparadzana nemhuri dzavo vakadzokerana. Haleluya. Tinorida vhangeri. Yes. Shandithanda ivhangeri. Undanga sindebele. uPetro wesibili chapter 1 verse 12. Memeza chakala kiti memeza sibili. uPetro wesibili chapter 1 verse 12. Yes. Ngakho angikukhohlwa ukunikhumbuza njalo ngalezi zinto. Ngiyazukuthi angikukhohlwa ukunikhumbuza. Ikona ukundifundisa ukuthi ukunikhumbuza angikukhohlwa ukunikhumbuza.
So bahle abafundisi nabathumele abakhumbula ukuthi bayakhumbuza. Amen. Ekuna sikhulume sengathi yithi abanikazi bakho. Yithi siqale ngakho. Kanti thina singabafundisi we. Kumele sikhumbuze. Amen. Nami angifuni ukukhohlwa mzalwana sami. Verse 12. Ngakho angikukhohlwa ukunikhumbuza njalo ngalezi zinto. Yes, ngalezi zinto. Noma nizazi. Yes. Noma nimini qinile. Eqinisweni eninalo. Hey wena noma nizazi lezi zinto ukuthi labo ayibakhumbuza ngabantu ababezazi. Abanye ngoJohane, abanye ngobani ababefunde bonke. Kodwa uthi angikukhohlwa unikumbuza lezi zinto noma nizazi noma nimi eqinisweni eninalo. Zazi izinto eziliqiniso. Esazi ukuthi abazalwane banalo leliqiniso. Kodwa ebakhumbuza iqiniso abanalo. Hallelujah. Nami abanye ngiyakwazi ukuthi lapha bayalazi liqiniso le. Babe khona sifundiswa ngobaba uSengwane. Babe khona sifundiswa ngobaba uSibani. Nangikhuluma ikukhumbuza. Nana ngikukhohlwa. Amen. Qiniso lika 2002 about Joseph Slaughter ngiyalifundisa namhlanje. In 2019 and 2020. Yes. Asante. Verse 13. Ngithi kulungile nxa ngisekhona kuleli dokodo. Yes. Ukuba nginivuse ngokunikhumbuza. Uyamuzwa uthi kuba nginivuse. Na nxa ekhuluma uyabona ukuthi abanye sebeleke ezintweni lezi. Uthi manje angikukhohlwa hayi. Ngithi kulungile ukuba nxa ngisekhona kuleli dokodo. Na ngithi kulungile ukuba nginivuse. Nami ngithi nxa ngisekhona kuleli bandla. Ngithi kulungile ukuba nginivuse ukuze kube njani. Verse 13. Ngithi kulungile nxa ngisekhona kuleli dokodo. Yes. Ukuba nginivuse ngokunikhumbuza. Yes. Ngazi ukuthi liyakususwa masinyane idokodo lami. Njengalokho inkosi yethu uJesu Kristu yangitshela. Yes. 15. Futhi ngiyakhuthazela ukuba nibe nokukukhumbula. 15. Futhi ngiyakhuthazela. Yes. Ukuba nibe nokukhumbula lezi zinto njalo ngasemuva ukudlula kwami. Amen. Ngifuna ukuthi noma mina sengingasekho ngasemva kokudlula kwami. Mina ngingasekho. Kodwa ukukhuthazela kwami ngokuthi nisale nokukhumbula. Amen. Nisale nokukhumbula lezi zinto. Masingakhohlakala. Amen. Masingayekwa. Inzoyi bathabe evangeli. Sataka zizwane abantu bamani ngazileke kukhanganikwa. Ngazileke kuregezwa. Ngoba nomungu wevangeli ba. Amen. Yes. Amen. Ngoba novangeli wevangeli. Amen. Nokuthi mwari manyaku bamba dzidziso ndopa akada kuphuchana peta. Amen. Wathanda ukukhumbuza nokufundisa lezi zinto esazifundiswayo. Manje kumele singazikhohlwa. Kumele singaziyeki. Masingagijimisi izinto zama YouTube. Asozethu leziyana. Masingagijimisi izinto ezivela le nale. Siko kwethu lokuyana. Okwethu lokho kweza ngomuntu kaMlimi. Amen. Lapho babefundisa amaqonda namajaka nezintombi besikhomba kuJosefa ijaha lakudala impilo yalo bethi yilada ukusuka ebutsheni ukuze kube nguking indlela aqalisa ngayo empilweni bayiqamba bathi Joseph Slaughter. So besikhangela sifundisa ukuthi waqalisa njani kuleli leli. Amen. Wakhwela njani waze waphumelela. Ekucineni phezulu kwelele wagcina eseyinkosi yaseGibhithe. NoFaro esephansi kwakhe. Esengubaba nakuFaro. Amen. uFaro nxa ebona uJoseph wathi ubona uyise. Ukubusisa kukaMlimi bakithi. Umuntu othengiweyo ngene ezweni kodwa ngendlela zikaMlimi agcine esenguyise wenkosi yalelo.
Asenzeni amen. Ngimangalisa lo. Wenziwa nguJehova mabani. Nathi singafunda indlela akhwela ngalo ilele lempilo yakhe, nathi sizakwazi ukukhwela amalele empilo zethu. Omunye nomunye ecine eyilokhu uNkulunkulu akumisile. Siyabonga. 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 Ngakho bahlabela ichorus bathi intombi yasindisa ihlukane nesono. Siyabonga, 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 siyabonga. Nabatsha abesuku ezedlulileyo nabezizile ukuthi intombi ingasindiswa, iyalikhwelile lempilo, ingabanjwa yisono, iphile khelekeqe, ingasibambi isono. Amen. Nejaya. Rikanyatsona ruponiso revhangeri. Rinyatsoponiswa pamoyo. Tinobonga Mwari. Rinorarama rikwire ladhe upenyu hwaro risingabatwi nechitema. Kusvikira rati tuchu parakarongerwa naMwari. Amen. Manje atidi kukangana zvinhu. Handei tinzwewo futi Pauro achitaura kuna Timoteo. Jaya rake rakanga adzidzisa zvinhu zvaida kuti asare achizvirangarira. Zvakanaka kuyeuchidzana. 2 Timothy 2 verse 2. Yakareruka kurangarira 2 Timothy. 2 Timothy 2 verse 2. Saunongoti 2 Timothy. So easy. Sequence yacho 2 Timothy. Apezana verenga mdingani. 2 Timothy 2 verse 2. Izvo zvavakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji, uzvipe vanhu vakatendeka vanogonawo kudzidzisa vamwe. Unomunzwa Pauro chishuwo chokuti zvaangapiwa naMwari kuti ape kuna Timoti zvisakanganikwa, zvisafutsirwa. Izvo zvawakanzwa kwandiri, mapanzwa apa, zvawakanzwa haikona zvako iwewe, haikona zvomumwe, asi zvawakanzwa kwandiri uzvipe vanhu vakatendeka vanogonawo kudzidzisa. Ukapa vakatendeka vasingagoni kudzidzisa zvinofira pavari. Zvinoda vanoti kutendeka, vakati kugona kufundisa vamwe, ndokuti zvirambe zviripo, ndokuti zvirambe zvipfuurira mberi, nyangwe isu tafa izvo zvisare zvichirarama. Toda kumutenda Mwari nababa vedu vasivanda vakati vazvipiwa vakagonawo kuzvidzidzisa isusu zveladha raJosefa zvavanga vanzwa kuna vasemwari. Nanhasi pakati penyapa varipo vakatendeka, kunyange vasina kutendeka varipo. Imixed multitude, igurumandira, mashawi nezviyo. Manje izvi hazvidi kupiwa shawi, zvikapiwa shawi zvarova. Hazvidi kupiwa ari zviyo anogonawo kufundisa vamwe. Haleluya. Anozoti nyange asara ari ega unoti zare kuti zvinhu zvandakapiwa ndezvizvi. Anorambira pazvinhu izvozvo. Izvo zvawakanzwa kwandiri uzvipe vanhu vakatendeka kuti vanogona kudzidzisa vamwe. Ngativonge Mwari navasimanda chokwadi. Amen. Nokuti vakagona kutidzidzisa vakadzamara vakati handidi musare nechinenge vhangeri, ndoda musare nevhangeri ende foshuwa tikasara naro vakama zvakuitika ndezvimwe zvedhiabhorosi nokuda kuchinja nokushandura odo. Hatidi rimwe vhangeri, toda iroro. Ameni vatakaita ameni tikaponeswa naro. Hatidi kuchinja, hatidi kuchinjirwa, hatidi kushandurirwa. Mwari akarifuraya rikakwana, hatichade vanorifuraya futi, vanorishatsa. Vakada kurifuraya kwakupisa.
hatidi vatsangatirambei ini vatsovi gweru vandakanzi namwari ndibogara muno ndikatadzokera kubhuruwayo vatirambei vatirambirei pane zvatakanzwa nezvatakadzidziswa namate kuti mwari aite kuti vanogona kudzidzisa vazvibate. asizvengesuzu uTimothy wesibili chapter 2 verse 2. Lokhu okuzwileyo kimina uqiniswa ngofakazi abaningi ukubeke kubantu abaqinisileyo abaza kufanela ukufundisa abantu. Amen. Lokho okuzwileyo kimina okuzwileyo hayi kunuza vela ingqondweni zakho kodwa uzwe kimina ukubeke ebantwini abaqinisi ungabeki ebantwini abadlalayo abantu abangena namsebenza abantu abafeketa ngevangeli kubeke ebantwini abaqinisileyo abaza kufanele ukufundisa abantu bathi nxa kungabekwa kibo nabo sebezafanele ukufundisa abantu konoko okuzwileyo kimi makube kuwe ungene kwabanye bafundisa abanye kabe kukhona. Nokungafundiswa okunye yazi singaya ku-1 Timothy chapter 1 verse 1 and 2 if not 3. 1 Timothy chapter 1 verse 1. Paul, an apostle of Jesus Christ, the commandment of God our Savior, and Lord Jesus Christ, which is our hope. Verse 2. Unto Timothy, my own son, in the faith, grace, mercy, and peace from God our Father and Jesus Christ, our Lord. Verse 3. As I besought thee to abide still at Ephesus, when I went into Macedonia, that thou mightest charge some, that they teach no other doctrine. Verse 4. Neither give heed to fables and endless genealogies. Sorry? Genealogies, it's okay. Neither give heed to fables and endless genealogies, which minister questions rather than godly, edifying which is in the faith. So do. Timothy, do what I left you for. When he says, so do, he means do what I have left you for. Now, what is that he was left for? To charge others that they should teach no other doctrine. He should charge them. If anybody stand up to teach, if it's other doctrine rather than what you heard from me, charge him. Help him. There should be no other doctrine be taught to these people, but only those things which I gave you. So do, Timothy. Do what I left you for. So do. Amen. No, ita izozo. Ndaka kusira pa Efes. Zokurambidza vamwe. Vasadzidzisa dzimwe dzidziso. Asi izvozvo vakadzokwa. Two. Timothy. Verse 2. If it is English, my dear. 2 Timothy 2 verse 2. Yes. That's 2 Timothy. That's correct. 2 Timothy chapter 2 verse 2. And the things that thou hast heard of me, among many witnesses, the same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others. Hallelujah. Amen. The same things. The same, Timothy. The same. Commit to faithful men, who shall be able to teach others. Now commit the same things that thou heard from me. To do the same things. The same from Semayo, the same from Semaanda, the same from our ministers, now teaching the same things. We don't want any other doctrine apart from those things which we heard from them. Amen. Children, 1. Verse 3. 1 Timothy chapter 1 Verse 3. verse 3. Amen. Sezvandakakumbira zvikuru kwauri ini ndichienda Makedonia ndinoti
usare paEfeso kuti urayire vamwe varege kudzidzisa dzimwe dzidziso. Hongu ndizo 4. Verse 4. Kana kurangarira ngano namazita amadzitateguru asingaperi zvinongomutsa nharo zvisingatendisi zvakarayirwa naMwari zviri mukutenda. Amen. Vechirungu roguma roti itai izvozvo, so do. Hallelujah. Yes, so do. Itai izvo zvandakakurayira kuti urayire vamwe varege kudzidzisa dzimwe dzidziso. Kana kusiya dzidziso woita basa rokurangarira ngano namazita amadziteteguru zvinongomutsa nharo. Zvavanenge vachidzidzisa zvinomutsa nharo pano kuti zvimutse kususukidzika kwevanhu. Vanhu vanosara vane nharo. Chimbotaura zvamazita amadziteteguru. Ndinoziva semwa ndakazoona muhlanga ndakazodaida ndakanga tiripo ine hatidi izvozvo. Zvoda zvaJacob Sleda zvinoita kuti vatsavasusukidzike vakunde chitema saJosefu. Hatidi zvinongomutsa nharo. Unoona uyu waitaura achienda kuMakedhonia. Dai vanga vari vasimanda vangadai vaiti nyati. Ndozvandakakusiyira muZimbabwe kuti urayire vamwe varege kudzidzisa zvimwe. Ini ndichamboenda paradise. Waenda Makedhonia waenda paradise kuti urayire vamwe varege kudzidzisa dzimwe dzidziso kana kurangarira ngano namazita amadziteteguru. No. Kuti zveizvozvo zvavakabva kwandiri. Old time religion, keep it up. Time religion, keep it up. Time religion is good enough for me. It's good enough for me. Zvatakapiwa navasemwa, tikapiwa navasibana. Izvozvo ndozvatoda kurangaridzana. Ndoda kushingana kurangaridzana. Kana ndichiripo kuti kana ndaenda ndingogona kurangarira. Vakorokoto vasibanda vakatirangaridza. Iye zvino vaenda ndikugona kurangarira. About Joseph Sleda. Kuhle lokho. Asifuna into ezintsha. Sifundile 1:1. Singafunda. Funda ku 1 Timothy chapter 1 verse 3. Verse 3 lo 4. Yenza njengokuba ngakuncenga. Uhlale eEfeso. Ngisaya eMakedhonia. Ukuze ukuba uyale abathile bangafundisi okunye. Bangalaleli izinganekwane nezincwadi zokuzalwa ezingena kuphela ezibanga inkani kunokwakhiwa uThixo okokukholwa. Amen. Na elesilungu lithi so do ekucineni ukuthi yenza kona lokho engakuchiyela khona. Yena siye eMakedhonia kodwa ubaba uSibanda wengaye eMakedhonia wayesiye eParadise. Kuthiwa uyale abathile. Enesizulu litshengisa ukuthi wayesazi ukuthi bakhona abathile. Bakhona amadoda athile la azafuna ukuthi nxa ngingekho afundise okunye. Yazi noma uSibanda wayesazi ukuthi angahamba kunamadoda athile la. Ikona yena wathi libhasope ngingayekela ukulimuka bazalinqoba batshintshe ivangeli. Uthi ikhulumile. Wayesazi ukuthi bakhona abathile. Nami ngilapha ngiyakwazi ukuthi bakhona abathile. Khonapho bafuna ukuthi ngabe bayathola ithuba lokufundisa okunye bachiye sakuzwana. Bathi kumotsha isikhathi nxa sifundise sakuzwana. Bathi izinto zakudala now i-civilization yayingakaguquki kune technology kathesi bafuna into eze-technology abafuna ezakha isiqiniso somuntu bafuna kuphela ezokuhlakanipha ayikona kasifuna ukuhlakanipha sifuna okokukholwa okwakha intombi ibe ngutouch me not and touch them not esononela abe ngamajaha anqoba izono zamatlawusi
ngoba isono se-trouser kamama noma usizeze gqoka i-trouser ngoba isono noma kunjani angisezwa kuhle ngoba sengiqamba ama-trouser haleluya abakudala babenqoba izono sama-miniskirt ngesikhathi sama-miniskirt babengagqoka ama-trouser babegqoka ama-miniskirt ithiwa yi-miniskirt kwawisa amajaha amaningi kodwa ababefunda lokhu ababegcina lokhu banqoba ama-miniskirt basala bengamajaha evangeli esikhathini sama-miniskirt kwabuya ama-berry bottom kwakokuzwa lokhu kuthi kwaba nesikhathi se-berry bottom ibottom ye-trouser ingekwana abantwana abaku-2 kodwa noma kunjalo intombi sevangeli zanqoba ama-berry bottom abagqitshelwanga ngama-berry ama-trouser ayikhona ziyetshintsha izinto zomhlaba kubuye lokhu kubuye lokhu kubuye lokhu kubuye lokhu kodwa abakhiweyo okukukhona bekhakhile enhlizweni nabanqotha lutho noma zokubuya kuphi basale benjalo so sifuna lokho okuzwile kimina ungavumeli abathile bafundise okunye namanje nani bathile kasifuni lifundise okunye la sifundisa kuzwayo sifundisa kuzwayo nesakukholwayo ukuzufuna ukukhumbuzayo amen okona mhla kwanela ngithi that's enough for introduction How can you say as if you are the owners who have planned the things? It's enough. Right, let's continue a little bit. Hallelujah. Manje, toda kusiyanda kuphaima reading chapters edu ne memory verse yedu. Yechidzidzo chedu memory verse. It's Genesis chapter 39 verse 2. Amen. That's our memory verse of the lesson. Amen. Amen. And also I'll be giving you the reading chapters where you should go and read. Amen. If you did read before, now read again. Amen. Everybody should go and read at home. Amen. So that tomorrow we'll be talking, now taking from where you know about Joseph's ladder. Amen. Whereby we will also be learning about each and everybody's ladder. When we talk about Joseph's ladder, you will be looking also at your ladder. Amen. Now, the first reading chapter is Genesis 39, verse 1 to 36. Amen. Amen. I expect everyone to be writing now. Amen. Genesis chapter 39, verse 1 to 36. Amen. And also Genesis chapter 37, verse 36. Amen. And also Genesis 41, Amen. Verse 14 to 16. Amen. Genesis 41, verse 14 to 16. Amen. And also the same Genesis 41, verse 38 to 46. Amen. These are the chapters where we will be taking the stuff about Joseph's ladder. Amen. And our memory verse, as I said, is Genesis 39, verse 2. Amen. Genesis 39, verse 2. Somebody to read for us. Genesis 39 verse 2. That's number 1. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master the Egyptian. Amen. Let's say amen to her. Amen. Repeat reading again, my dear little girl. All right, big girl, if you like it. Yes, I don't want to belittle somebody. Yes.
Genesis 39 verse 2. Yes, my dear. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian. As if we can also follow behind here, so that we can memorize together in English. Let's go idea, my dear. I think I heard it in 3 phrases. Yes. Let's put it in 3 phrases, so that we can easily remember. Let's go. First phrase. And the Lord was with Joseph, Everybody was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was a prosperous man. and he was in the house of his master, the Egyptian. And he was in the house of his master, the Egyptian. Amen. It's simple, isn't it? Who can try? Who can Genesis try? 39 verse 2. And the Lord was with Then you close. Okay. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian. She's done it. Yes, correctly. That's a girl. What about the boys? Genesis chapter 39 verse 2. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian. Minus 2 marks for hesitation somewhere. Genesis chapter 39 verse. Yes, they want to correct on the side of the boys, okay? And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian. Amen. Now it's correct. It's perfect for both sides. Let's go for Shona. Genesis 39 verse 2. Jehovha zvinokangana Josefa akaramba achikwirira akagara mupamatenzo ake muIjipita. Yeah. Toda kuisa zvikamu zvitatu mwanangu usabatanidza chetatu adini kasimuka futi maitire. Simuka my big girl. Now zvikamu zvitatu zvatoda kuisa 1 ndezvinotaura pamusoro paMwari kuti waiva naJosefa. Chechi2 kuti wanga ari waingokwirira a prosperous man unonzi kukwirira. Chechi3 ari kupi kwacho. Right, Andy. Genesis 39 verse 2. Yes. Jehovha zvinokangana Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzo ake muIjipita. Amen. Toda kukutevera manje manangu kuti tiite neshona hambei. Verse 2. Jehovha zvinokangana Josefa. Aiwa zvinoda kutangira pana Genesis 39 verse 2 haikona pa verse 2 chete. Genesis 39 verse 2. Hambei. Genesis 39 verse 2. Jehovha zvinokangana Josefa Jehovha zvinokangana Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzo ake muIjipita. Akaenda kucollege mufunge akagara mumba matenzo ake muIjipita. Handire vamukuroku achikwirira iye akagara. Muna zvakanaka kuva naMwari. Ndiyana chaita nomusoro zvinhu zvokutera. Right, handei watanga. Genesis chapter 39 verse 2. Jehovha zvino akangana Josefa akaramba achikwirira. Genesis 39 Aulidaiti mwanangu akapfuurira mberi yadzvawe. Jehovha zvino akanga ana Josefa akaramba achikwirira akagara muimba yatenzi wake muIjipita. Pane pawazokanganisa kumarara. Genesis chapter 39 verse 2. Jehovha zvino wakanga ana Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzi wake muIjipita. Akagara mumba matenzi wake muIjipita. Asi akaramba achikwirira. Iye akagara mumba akaramba achikwirira. Anombokwira ndege kutsvaka kukwirira. Akagara mumba akaramba achikwirira. Kukwirira wakagara. Chicheriso kai. Cheladhara Joseph. Siyabonga. Ndiye kuna nesisi achakorekta zviri correct. Genesis 39 verse 2. Jehovha zvino wakanga ana Josefa
akaramba achikwirira akagara mumba matenzi wake muIjipiti. Amen. Square zvakwana manje zvaenzana pascale kuna magudu nokudana sisi keje. Amen. Toda kuzoona mangwana vanomuka vasina kukanganwa. Amene big girl wazviona pawadzva wazviona pawadzva ungazoita kubatira niwo wazoona pawazokanganisawo. Akagara mumba matenzi wake muIjipita. Chindevere Genesis chapter 39 verse 2. Amen. uJehova wayenaye uJosefa wayengumuntu onenhlanhla wayehlala endlini yomnumzana wakhe waseGibhithe. Amen. Sikuthi kumlandela sonke asomashona asomandebele singamakristu indimi zonke ngezikaNkulunkulu ngezethu kulandela ke izindebele asahambe sisi. Genesis chapter 39 verse 2. Genesis chapter 39 verse 2. uJehova wayenaye uJosefa uJehova wayenaye uJosefa wayengumuntu onenhlanhla wayehlala endlini yomnumzana wakhe waseGibhithe. wayehlala endlini yomnumzana wakhe waseGibhithe. Last phrase ungabona ukuthi igoda wapasa. Alright, nangu ufuna ukuqalisa ukuthi enze Genesis 39 verse 2. Yeah. uJehova wayenaye uJosefa Yebo. wayengumuntu onenhlanhla Yebo. wayehlala emzini wom Konke ngapha kuka 1 and 2 is very easy, but the third one. The third one. Nangu ufuna ukukhupha nasinguthi akhulume kahle. Khuluma sisho. Genesis chapter 39 verse 2. uJehova wayenaye uJosefa wayengumuntu onenhlanhla Yebo. wayehlala endlini yomnumzana wakhe waseGibhithe. Amen. Wayehlala endlini yomnumzana wakhe. Khonapho. Ibapho. Wayehlala endlini yomnumzana wakhe waseGibhithe. Angithi? Wayehlala endlini yomnumzana wakhe waseGibhithe. Asenzeni yomnumzana wakhe. Omunye usuku makhulume sisi. Yesuku ukhulume. Yomnumzana wakhe. Njalo kuhle. Omunye ke Yomnumzana wakhe. basomo kunapho. Basomo ipapho. Basomo neexam wethi. Yomnumzana wakhe. Yomnumzana U-N is silent. Yomnumzana wakhe waseGibhithe. Amen. What a good trial. Thank you so much. Now, we have about 20 minutes to go, or should I say 10 minutes to go before we dismiss. But it's so wonderful. We've covered so far. Now we have the introduction and also the reading chapters and also the memory verse. Amen. Yes. Who can volunteer to come forward and say it in English as we studied? You look at the Bibles now. You stand here and look at the class and say it. Genesis chapter 39 verse 2. Yes. And the Lord was with Joseph. Yes. And he was a prosperous man. Exactly. And he was in the house of his master the Egyptian. Amen. Let us say an amen without a jealousy, please, everybody. Amen. I think that's quite correct. Yeah. Amen. As if she's reading and with an English tone.
Her pronunciation and her tone is an English one. It's not a Shona one, it's not a Ndebele one, but an English one. Yes. Somebody to say in Ndebele? Yes, in Zulu, please. Let's listen. As it's really a test. Genesis chapter 39 verse 2. Yiko. uJehova wayenaye uJosefa wayengumuntu onenhlanhla wayehlala endlini yomnumzana wakhe waseGibhithe. Amen ongena jealous like it. Uyafunda eBhayibhelini. Wayehlala endlini yomnumzana wakhe waseGibhithe. Iluhlangothi olunzima kusiZulu. Right, Mishona. Genesis chapter 39 verse 2. Jehovha zvino akangana Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzi wake muIjipita. Totenda chaizvo. Wazoti hake muIjipita pachishona hatina G. Handiti? Tineji? Tina G. Panzvimbo yaG. Henzi akagara mumba matenzi wake muIjipita. Mazvona tinoti pai? muIjipita. Tarisa pamabhaibheri kuti pana G ani, pana G wai here. Pana G ani. Kana pana G ai ndi Igipita. Ite ame. Azomba kumashuro wangu Yeshua. Ndizoka todakuita ndebele sendebe. Shona se Shona. English is English. Amen. Naifanda wari towaye Portuguese ku Mozambique. Kada kuti tira pa Mozambique. Kuda mwana dzidza nechiMozambique anaro Bible. Ndinaro ku office uyo. Mumauya achiziva. Totenda. That's wonderful. Toda kuti mangwana kuve ne2 vanouya vari Jewett. Yokuita izvo vaita vari 2. Kuti ipapa pamemory verse nopane nyaya. Kunapa kumemory verse kunapa kune ndava. There is the memory verse. That's where lies the matter. Amen. So we want a duet, not a singing duet, but a pronouncing duet, pronouncing this memory verse. Sifuna iduet yabangu2 abazahlabelela le memory verse. Toda duet yabangu2 vachaimba memory verse. Atichaona vanoita shoko mangwana vachauya vachidana. Ndikuona chikombo tikuda futi trio. Amen. Toda trio futi kana choir. Amen. A choir from 4 and above. Amen. Andidika? Amen. Pretenda. I think for tonight, Solo. A solo ndiyadayita nasiya. Uyayita solo ka ariyekana. Uyayita solo ariyekana. Saka ndakuda duet. Of 2 people and the trio. And the choir. Amen. Right. And I think for tonight, since I said that's 15 minutes to go, it's enough. Tomorrow we will be continuing talking about Joseph's ladder. Amen. By so doing, entering in the lesson. Amen. The part which the Holy Spirit has chosen in this lesson. Amen. So much interesting. Amen. Very interesting. Amen. Sorry for those who will be absent. Very, very sorry. Sorry for never changing a sipo. I'm going to say sorry to know who me. Mangwana, zilusi zingabanga ekuba khona. Ngoba esizakholisa. Amen. Amen. Kadesi asimeni ngezinya. Sihlabelele sonke.
Sivale ngumthandazo. That's our introduction for tonight. We go and have a rest, and we should want to dismiss in time so that we can have food. And after having food, you disperse those who are going home once it's during the allowed time. I don't know. Hymn 4. Akonke ino Jesu kompoko nidibanje. Hallelujah. Utendo lwake lumi uzolona. Yekubuhle yekubuhle bokuma ena umsindi isiwe tulo yinuta yenotalo lwake lumi uzolona. Yazimafuna into zabatsha zibe mnandi kuwe zingandise wena kana uchida zvikunakidze zvinakidze iwewe imba senenge ndiwe muridzi wacho werumbo nokuti ndiwe muridzi wacho. Verse 2. Tata konke ndina Jesu ngokuphila kwami naekhona Jesu wami angiswele lutho yekubuhle bokuma yena umsindi isiwe tulo yenuta lwakelumi uzolona. Tata konke ngino Jesu ungane nanginaye kokala empini lokuno yekubuhle bokuma umsindi isiwe tulo yenuta lwakelumi uzolona. Tata konke mina ngina Jesu engine masinyane wangiliza iyotla yekubuhle umsindi siwe tulo yenuthando lwake lumi solona mhlanja